Kuna unonoka kwena? Ndakashaya ngokuti mukishiri machecha zenda mujaira. Oh. Munantamizwa mumaoko here kana kuti anotamizwa inoisa pasi? Unongoisa pasi kana maoko. Aiwa, ini papa pangu pana unotamidza maoko. Wakamira pamberi pangu uchiona. Chichwamzora. Aiwa. Aiwa, ndotombera zvakanaka. Aiwa chi. Saka iri chipana. Sindira kuno kutaura newe nyapa. Mera ndo zvazvinonetsa dzichengeteke. Aiwa, munondigadzira kumakumbo penyu. Aiwa. Tindwa kwa nota makafanana. Aiwa, musandigadzira kumakumbo kanai. Ndingo keuramba kugara pangu. Panogara pamakumbo pamagrounds ari. Hauna mukomana? Aiwa. Ndina mukomana ina ndisikumboita. Azano kuda mukomana. Bira kana chitaura ndi bira kana. Wazwa. Papa pangu pana. Panoti idini. Wazwisisa? Ndataura kuita mukomana here. Aiwa, ndisati. Tindode. Nazvo chakatosimba. Yakuno? Aiwa, ina ndisozvifarira zvamuri kuita. Aiwa, ndisozvifarira kuita. Aiwa. Aiwa, muroita sei? Ndoda kuona. Kana unoita nhanga baba. Kana. Aiwa, muraita here. Yakune? Aiwa, ndiwepo kwena. Naiwe kochi. Nema sochiro kuchema mai wako futi naiwe. Zvakaoma. Kawanaka. Todi. Checkpoint. Chabe. Chabe. Bila. Ko maluko bimbuliza. Sorry. Baba zadora. Ai. Odiza kana. Angozora 120. Ndatotoona kiro chida nchienda kuromu kwangu. Otherwise I need to go and slow drinks. Pino over the door. Hotel ni mpado. Bora ikwanaga. Ikubana kumshati. Pina. Ande mambo tore yinti ndiri pana. Utaza kwa mbeda. Dora zi. Dora zi. Tete vaigona kudzoka vachizvigatsira vanodzoka kutanga kuti ndomira tete wakudzoka kutanga vari ndrai kama autontonga yona tete unokonza pana ndingandiudze ruvimbo auya ruvimbo pano kumba muno munoti inini natete wako ndoanopinda muno usakuitona achigara kunzoko boiskai saka sinzi vasipo iyo ndongazi mumba muno nondiwapinza mumba muno chirongedza kuda kurara mevenga ndorongedze famba unomunazha ausuzvakana paikuda ndikaurira chita basa kwaudara uyani pamano unduru ndiwe uchirongedza dakoso usadaro nemagere Kide. One of them take it. What are they about it? No, it's good. I'll have to someone. Because I did well. I was not a chin when I go on. But once I did that right. Because I would do it. There's a ballad. What ever when I run that. No, what was ever? What about come on. Don't do it, but that's what. What's that? See? What's that? That will be the second was in that. I want that. I want it.
chake nacho. Unaruka mzaba. Umwana wakapusa stage. Kunini? Ziriko mbogo. Matanda. Chi. Tawaraya ni pinasi. Sanga ndaziya. Mwana ari kumboko ari kungochema. Kungochema msikana ari kumba. Nzichi. Uko. Achiri kuchema kwa wabereki wake. Tara upo kufirwa nevaberekero bhazi rakaitira na South Africa. Ndiye ari chirongo chema. Kwamuziva kana munogara makamwaedza. Hayi. Ndautonzwa tsitsa chingochema ndikutoshawo chaari kamba chichemera chizvinhu zvakatopira kudhara zvakauya chingochema. But kuti chinyerera kuti avasinametsere iwo tete vachona vazi madhamu mwaziva ka. Haiwa kana tese vanendedza vasikana vebasa chete. Iya hatonetsiwe. Asina iwo vakatombonyatsoona kuti vari mugood box zvakutodaro. Haiwa zvisingaiti asanenge atingochema. Izvo zvingatobva kusangana naye kuti masikati ano achingochema. But kuve chokunyanya kunetsa chii chachezvo handiti ari munabereki vake. Zvimwe zvacho zvinonetsa unonga kushawa kuti ari kuchema chii. Apana muzi vanchitipira nyaya idzodzo but munotiramba kana kuti timuona mene kuda kuti tisaitewo remabhedhi tipindewo mabhedhi chii. Iweka haisiya ndauya naye. Hatizvishuwa. Iweka but unambamere utsakuera sandovana pambira here. So atomba kutonaye. Chamei. Posso doer isso? Como sabe? Posso fazer farelo? O que eu vou fazer? Chamei, gente. Eu acho que eu vou te manejar isso. Eu só estou andando com isso. Eu vou fugir com olha mãe. Isso não vou dizer, não vou envolver. Como a música vai dar o se eu não quero que ele então não vou dizer nem se quer não. Ana ia que de vai nem gari com gato no gato de não não vai dar não quero que assim que já tu vai aí anyway mas que assim Não tá saindo não aí. Ana gari com gato de não vai não Mwana pamuzungu ajenteka kusatunuzia saka zvikuru kuti utenderere yati yati ndeyako kwati mumapatidzao Bamkuru waro variko alright ndandaenda kutaura iwe zvakaoma kai makazara vanhu mungozi yakaya towards Christmas iyo vanhu vakuita dzungu mazitaundi mene zvinhu zvacho zvakufamba sei unongerawo zvinhu zvakakunongeresha ndafara ndo zvatoda kuona usvika kusekerera nayo diyo kana yanga ndofarira unefarira zvinokuzo kuti ungofanira uchovereke zvinezvi tete ndikuburisani bajeti kana ndisingazviyei kana kwanditi ndo basa remari naizukuru kutengera zvaunoda ona ndo vatati apa zvinoita zvinoita ndo vandasi apa exactly tete unogona kuzviedza unoti masabasa aiwa usati ndezvokuzikurwa andakakudza kuti nditano yako nditano kwako chiyera zvimwe zvinoda kutendwa aiwa kana aiwa chiyera kuti chiyera mune iona ndingachikufiti ndanyatsozi ndakuita rekugesa kandambokuti ndaenda kusurprise chaiyo zveshuwa maita basa tete azvitendei kumuzukuru wako satiendi zvako maita basa ndotenda zvikuru tatombochenawo iduii kudzika kwatedzeka kwatedze kuda kutotendwa madya here masikadzi tati saka ndinorongedza tete thank you very much ndazongenda kutsvagira zvinhu
beautiful. Ah, serious. That's what I'm doing. The food I think. She know I must have fixed it to day one. Oh. They want to have a school for you. What is it? Especially what? She knows it's a girl side. What am I going to say? I'm just relaxing. Don't know what. Don't know what. You must say that when you're Phone. I don't want to phone pan. I'm going to change. I'm going to change. I checked the whole day. I'm spending time with my wife. People want you. That's okay. I'm going to buy it. I'm not going to show me that. Yes, Thank you so much. shopping. Sanda moja. Kita ngomong dulu yang kita cuma pushu segunda kas mau yang kita lihat suits. So she's looking beautiful. Oh, definitely. Do you ever that? And they say the fruit doesn't fall from far from the tree. Okay. Like lemon. Hey, I'm so happy to hear that. What do you tell them? Dengan mutu yang ichkwana ya kusa change. Aiwa. Nakuta? You change, you know. Ulo mtu change. Uzo nfanza mbiru danza matsa ntizi pana. Ndakaomera ndwa. Iwo tudazizaya. Tuto vuduka sha. Uwanza tito. Wanokumira ndiyo. Ndewakandudza. Ndakakwedzera mari kunotingela. Kwanza Bamkuru. Tutoshangisikawo. Don't your wife, Jimmy. Baby, it's love. Don't talk of them. Did you already? And the wife, I am. Let's make Sammy and the also. Jimmy, you don't have for the Bamkuru bit. Alright. I have been in bed for a long time. I was getting this. Sorry. Amemi sapo. I want to know to try to check it. So to check it. And I'm not sure. And also for the app. Isukwana. I don't want it sour. I don't want it sour. It's Mama Chanko. Eat up. Give me a hug before I go. Oh, I love you, baby. Wow. Okay. Someone goes around. Someone will get the ball. Okay. Oh. Bye. One of a chin. Sure. Absolutely sure. From the bonga chaka, you're looking earring, you're not to trouble. You're looking beautiful. You're looking sexy. Ai, shakoma. Show me for that Zulu. Zulu let God many. You don't think about it, like somewhere American, we don't know. What do we from this side? Shona. This also. Oh, I don't know Zulu. From compliment.
There's a compliment and also belongs. Simple. So there's a can. But if you have a chance, it's all beautiful, but the cat is jelly. One way like a one. I'm not that. That took on your chat. Oh, until I thought of dancing, but I found it. Maybe younger version. That's it. Chance you come storage. I was What you are looking beautiful. Not an over compliment. And that's the thing. People that the kisses are not. I wonder yes, love. Must be one. Must be one. Don't worry. Don't try to be wrong. I don't want to find budget. That's not something to wrong. Good one. Chikagaiwa. Umbrova needs a two zones. Sama. Those are June. Get one at it. Masianichi. One at sick. So, what if I'm some? You are not going to come back. The younger vision, yeah, okay. Don't Lunch moves like the fruit doesn't fall far from the tree. You get you people. I don't compare very. The younger version of you, that is not rain and a copy. Don't go my body carry back. That's it. What's going to snare every? Come to pay. Look at the police. Charmy. Mwenye kwenda kupi? Sorry. Aiswa, anakusha. Lazima mwanzo wangu kuchukua sorry. Aiswa, it's okay. Unzisisa. Magaya hapo. Wanapaya. Tichwa kwa asili kwa yani nyore besai. Unzisisa. Hiyo ndio unataka kutoka kwa muda. Chica, hapana. Hapana kungozia. I'm something bad. They say money, I don't like money. Don't like money? Right. I'm America. That's there. Let us see. This is a Pamuyedzo. And this is because my girl pay for Aiswa can Pamuyedzo. Signora. This is too much. 150.
Naye Bamkuru. Como kuchage muno. Ayo como kuchage muno manje nakupika kanaye. Ayo tutaweka. Ai, mbona wati. Mwana kupenda mtishi naye. Ai, amshozo ronka. Ndikeshe Maria manje tawutunda kuitena yewe unoye. Tete wargo. Ayo, unaweza kuwezekana. Ndio mtishuma yeye. Ayo, ona mleweka. Ndio kumacho beautiful. Kantete wako. Maunyepa. Ashua. Mamjua uzatwaga na maunyepa maunyepa na kwangu. Wafatoka jibiria. Nje ndomborara. Adorate. Nyakana para obidaho. Hamu ikso ngono se. Ayo kuna kwenye mwana makuite pakai. Dozeziwa. Mchiniko. Zoneba. Ayo imefuti 150 plus 50 200. Ayo wakana Pamuyedzo ndiye kuromba. Ayo ikurumba kupi. Wanozendeni yamari. Yamari. 150 plus 200. Ayo wakana. Chinyara. 150 plus 100 yamari. 250. Chinyara. Nandi, nikati wakuzviziya here. Satike kanyiwe. Satike. Aiwa kansadari. Tete wakuzviziya here. Wamunhu mukuriwe. Aiwa, musabhurize. Aiwa. Madikuya nawo kana vachizvibvumira. Marara. Marara kani.